gift osalusiziva aiwa oshaina obudikira aiwa ari kuNigeria kwavanoonekwa ari kuAbuja akamira nemadelegates eAfrican Union AU. Tinasi kuona kuti Nelson Chamisa's aid ari kuzama nepanogona napo kuti aise change munyika yeZimbabwe. Zvatiri kuona kuti aiwa people must be grateful, vanofanira kumutenda noda kwekuti yes people vanokwanisa kusora vachiti aiwa mukomana Nelson Chamisa hapana zvaari kuita, but vakomana ava kubackground they are pushing, they are trying their own ways kuti vaise change munyika yeZimbabwe. Kusana masvika mudanyo pana muri subscribe or like on the bell icon anoposta that picture ramuri kuona iyo aiwa ane idea a delegate obudanyora achiti honored to be alongside ambassador Erastus Mwencha, renowned pan-Africanist and former deputy chairperson of the African Union Commission. At the Africa Conference, Ambassador Mwencha's remarkable leadership as the Secretary General of Chamisa paved the way for Africa's first free trade area. A friend of Zimbabwe, looking forward to exchanging ideas with fellow Africans on our continent, the present and future prospects. Africa shall rise. Domashwa tukonot aiwa advocate gift osalusiziva vari kutry by his own means kuti aiwa vaise change munyika yeZimbabwe. Tiona vachiita high level meetings esi avari kuita ava kuzama kuti nyika yeZimbabwe aiwa chizvarwa chenyika yeZimbabwe chikwanise kuwana rusununguko, chikwanise kuwana freedom yekuexpressa their own selves, freedom yekuti vakomana ava vakwanise kuwana employment, vakwanise kushanda, vakwanise kuwana maresources, vakwanise kuona kuti nyika yavo inobudirira semabudiro ari kuita dzimwe nyika. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro aiwa pamashoko awa anobuda tagona osalusiziva. Mina comment section yedu tudze mafungiro enyu, subscribe or like channel.